Ndinokuchingamidzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose kunai Pastor. Semazuva ose tiri kupindura mibvunzo inenge yabvunzwa nehama dzedu imi vateereri maringe neBhaibheri. Nhasi pane mubvunzo wabvunzwa panapa, ndofunga uri kuteera. Pane imwe nyaya yatakambotaura mumashure maringe nekutamba. Takambotaura pane akanga akabvunza kuti zvinotenderwa here kutamba muchechi, takaitaura. Saka uyu wazouya wadzoka but uri neimwe angle. Regai ndiuverenge panapa. Unoti iwo, "Kunai Pastor, chitema here kuridza nekutamba nziyo dzenyika? Chitema here, Pastor, kuridza nekutamba nziyo dzenyika?" Which means munhu anogona kunge akagutsikana nemhinduro yatakambopa pakutanga maererano nekutamba muchechi. Saka akuti, "Alright, fine, kuona ndichida hangu kuridza dzenyika nekudzitamba, chinganzi chitema futi here?" Now muchidimbu ndoda kuti inini kana uchida kuridza nziyo, any song, even kuzoitamba or whatever, but chimbotanga wazvibvunza kuti chinangwa cherwiyo irworwo ndechei? Nyakuimba rwiyo urwu, what was his or her purpose? What was his or her objective? Because pamunoverenga mubhaibheri, rinoisa pachena three or so very common and recurring objectives kana kuti mapurposes anogona kushandiswa nziyo to achieve in certain individuals. Chimwe chandoda kutaura chechipiri ndechekuti nziyo dzese kana dzisati dzaiswa music padziri, mapoem, madetembo. Any song, because unotanga wanyora mawords, then you put the music into the words. So any song, it's a poem. Kangobvisa music chete, yatoo poem. Saka mugare mazviziva zvakare izvozvo. Saka regai nditange ndaverenga kuna Acts chapter 17 vhesi ya28. Ndingaitangere pa27. "God did not that they should seek the Lord, if haply they might feel after him and find him, though he be not far. In him we live and move and have our being, as certain also of your poets have said, for we are all his offspring." Saka Paul ari kutomeka argument yehuvepo hwaMwari nekusvikirika kwake kumunhu wose, and he is quoting a secular poet. Haasi kutomboquota another biblical writer. Haana kuti sezvakataurwa naIsaya kana zvakataurwa naJeremiah. Ari kutoti sezvakataurwa neumwe wevadetembi venyu. Handiti mazviona manje? Kureva kuti there are secular poems, there are secular songs that serve the purpose dziri didactic, dzinotodzidzisa masocial morals, dzinototsiurawo humwe unhu hwakaipa hunoacceptiwa generally kunyange pasina Bhaibheri kuti izvi zvakaipa, dzinotokurudzirawo zvinhu zvakanaka muvanhu. There are certain songs dzinoseva izvozvo. Socially they are didactic, dzinotaura zvinhu zvinotogona kuumba vanhu nekuvaka vanhu. Paul panapa ari kutoquota one of the musicians or one of the poets to drive home a point kuburikidza nepfungwa dzakataurwa nanyanduri iyeye. Saka kutaura kwandaita kwekutanga kuti tanga wazvibvunza kuti purpose yerwiyo urwu nderwei. And kazhinji kacho muchaona kuti nziyo dziri didactic, dzinouya dzine chinangwa chekudzidzisa, kashoma kuwanzotambika zvinoita kuti vanhu vafunge kuti hausi mukristu. Kazhinji kacho nziyo dziri didactic dzinoappeala to the senses, hadziappeal to the emotions or maybe to the feelings. Saka muchenjerere kuti nziyo futi dzine mapoka iwayo, kuti kune nziyo dzitori specifically meant kuti hautombonyatsi kubatikana kuti mawords acho ari kumboti kudii, but muviri wako ndo uri kwa une zvauri kuitwa. Kwoita dzimwe nziyo dzekuti sometimes you don't even move even a finger, but dzinenge dzichikubata pfungwa because mawords adzo ari kutaura newe kupfungwa. Saka unofanira kuzvicherechedza izvozvo zvakare. Kazhinji masocial commentators, nziyo dzavo dzavanonyora hadziwanzobata havi dzemiviri, but kune dzimwe nziyo dzinomutsa mazhauzani ehavi dzemiviri. Saka zvibvunze kuti what is the purpose of this song? Daniel chapter 3 verse 14 na15. Kune dzimwe nziyo dzitori specifically meant to lead people into idolatry, nekuti dzikangoridzwa chete, vanhu vakuda kutonamata zvifananidzo. There are some songs that are specifically designed to achieve that effect. So mukaenda pana Daniel 3 verse 14 na15, inoti iyo, "And Nebuchadnezzar said to them, 'Is it true, Shadrach, Meshach and Abednego, that you do not serve my gods or worship the image of gold that I have set up? Now when you hear the sound of the horn, the flute, the zither, lyre, harp, pipes and all kinds of music, If you are ready to fall down and worship the image I made, very good. But if you do not worship it, you will be thrown immediately into a blazing furnace. Then what God will be able to rescue you from my hand? Saka nziyo dzadzakatodhizainwa apa naNebhukadhineza dzaisunda vanhu kuti vanzwe vakuda kutopfugamira chidhori. Saka kune dzimwe nziyo dzakatodhizainwa kuti ukangoiteerera chete, waakutopedzisira waakunamata zvimwe zvisiri Mwari. Mukaenda pana Numbers chapter 25 verse 1 na2, pari kutaurwa nyaya yevana vaIsrael when they ended up worshipping Baal at Baal Peor and vakacommita serious sexual acts paBaal Peor, paShittim, because of the feast yanga iripo, yanga ine music yaisuggesta towards sexual immorality. Saka dzimwe nziyo dzinotokutuma, nyange wanga usina kuzviplana, dzinokutuma kuti upedzisire wakufunga kuzadzikisa havi dzenyama maererano noupombwe. Dzinokutuma iwewo pachezvako kuti uzongonzwa kuda kutotsvaga umwe murume kana mukadzi ari padhuze, motoita upombwe, mapedza mopepuka kuti, "Maiwe, taitei?" Zvakonzerwa neeffect yesong nemusic yayo yawanga uchiteerera kwairi. Saka kana muri kuti nziyo dzenyika, nziyo dzenyika dzinouya dziri pairi. Kune dzingori social, dziri meant to instill certain social lessons to people, koita dziri secular, dziri meant kuti at the end of the day unopedzisira waakunamata zvimwe zvinhu, unopedzisira even muviri wako waakuda kutocommita adultery, unopedzisira usakwanisi even kutorumbidza Mwari, unopedzisira even mafungiro ako chaiwo akanganisika. You are no longer sober and as upright as you ought to be. Saka zviri kwauri semuKristu manje, against Christ's warning that musada nyika nezviri mairi, because ndo zvakazotaura Jesu Kristu manje through John in First John chapter 2, "Do not love the world and the things of the world." Saka wana uchifarira stereki nziyo dzenyika dzinosimudza havi dzenyama, panotori nedambudziko. Paul anoti, "Demas akandisiya nekuti akada zvenyika ino." Unopedzisira wabva pana Mwari kana ukanyanya kuda stereki zvinhu zvenyika, because zvakadhizainwa kubvisa vanhu pana Mwari. Ndosaka zvichinzi zvenyika. So you make your own decision whom you want to serve and to worship and to follow. Is it God or the god of this world, kana kuti unoda zvenyika ino? You cannot mix those two. So let us be very, very careful. Certain things we tend to justify because tinozvifarira, tinozvida, but chokwadi chaicho chaicho, zvizhinji zvezvinoitika kuindustry yemusic zvinobvisa vanhu pana Mwari. So you really need to ask yourself, what is the reason? What is the purpose? Ini ndoda kuachievei pandiri kutamba mumhanzi uyu? Ini nekatambiro kacho ndoda kudii kuti zvigonzi kudii? Ndofunga tabatsirikana. Mwari atikomborere. Amen.